Boy Fresh on the track. Yo, yeah, man, wagwan people, welcome to Zim Reality ITV. Still could be a quality DJ Spark Zimbabwe and Zipper Chief DVD Triouth, Chief DVD Chatoki Grenia, Zagasia, and Zanga Titica Matu, Mana, also any guy Zimbabwe, and in a parapa in a Dadza D na Lipsy. But in a video, and at a owner, a lips, I share good Manawake, Waina, and 2 years Manawa Dadza D. In the end, the Gambo is was wrong with Dadza D, Anodanana, Ninja Lips, but that was young Zoga Sugar Pocket, Pitko Man, we have another. Zoni wakaso dambana. Saka ndi video ya Lipsy langachitara iye ni murumu wakachiti Dadza D akandi damba asi mwana anochengeta zvake. Zvakwadza video racho mubva maruona. Asi before sina kwadza video Lipsy achichema na Dadza D achiti kuti mwana wake wainaye mwana wa Dadza D. Guys, ndine dira ndinaro kana paita timu yangu ida kuya kuZimbabwe for a holiday vachida car rentals tinaino the tip stream inova iyo ine flyer apo iyo munhu akuibata ipapo moita magumo ata madira acho moita mudhikinjira wacho wobva mawa bota timu akupei mota mota dzavo dziri right mota dzavo dzakasimba mota dzavo dzone mota dzakakwira dressa sauces yaunoda dzakakwirira dzisina dzakaita sei munogona kungotaura ipapo saka namba dzavo ndodzipa screen idzo guys ndidzokere panyaya yangu well. Lipsy, are you romantically involved with Dadza D? Takaramba. You actually dating? Dear boy, mononko. Dadza. Kwazo. Ah. The 2 year old one? Eh, Dadza, dear boy, mononko. Kana kasi kana ndusta ore parede zore kake. Wow. I was not ready for this. I didn't know. I thought maybe he's the one you are going to is. No. Dear baboy mwanangu. Makatombo gara mesero akango. Akango pa mdoni vango kuti mayas. Wow. That's a D. But at least mwana ari kuchengeta zvake. Eh, mwana ari kuchengeta. Exactly. But takanzwangu madeza pera vainza vasku supporta. Eh, mwana wake anochengeta. Aende. Aiwa anoda zvake mwana wake. Anditi. Mind over asoda vasoda kuda kusiya. Akatosiya, avari kuda kusiya. Vavasiri kuda okay. Naiwa akatosiya mai. Ndofunga mamusingabvisiye guys kuti Dadza D akamitisa Lipsy ninja Lipsy singabvisiye washinje wacho takatanga kuti zvinzwo ipo papo ende makuta kanga kuti zvinzwo papo kuti mwana na ninja Lipsy mwana wa Dadza D mofu yemkonyo inonzi mofu yemkonyo ana mofu waite zvekutamba ana mofu anopedza basa anyway ndonye yanga ndina guys ngandikudzi kuti Lipsy akamitiswa na Dadza D and Dadza D anzari kuchengeta zvake mwana well